Kamsurema, Kamsureda. Ndawiyoninya ilipa item 14. Case number 157 of 26. Ili nawe illegal passing of land and illegal settlement mu village Maga. Inawe yakumangara na Sabu Ga, Francis Ga. Achimangara Nicholas Bokoto, Petronella Ngweru, John Ross na tatenda tikasina kuya kana. John nawe ndo anaenda. Tichakumbira Francis Ga usinze ukoro ruchotedzera zvandataura mashu. Ini Francis Ga zvinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari arubatsirwa kusero pakasi ndochiwo kuna wakamhangarirwa Nicholas Bokoto, Petronella naJohn Ross sinza inokweru dzinotedzera zvandakutaura mashure. Pandichati Nicholas munotaura sei? Ini Nicholas Bokoto ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari arubatsirwa chisema kupasi. Francis Ga nokumuro tuziso dani chini makagara pasi zura kasimukira. Zvakira papa inenge uya yongo azoti mudari muno. Akangwari mudari Petronella akanga akamhangarira Nicholas Francis Ga pana achiti aiva akapanga painzani Kutubanda nzo. Kutsawa. ndiyo nawaendeka mama kuti pana aenda kuvaka Saka chichadivta. chaitika apa munga Francis Ga ari kuti Nicholas Bokoto na Petronella vakatengesa nzvimbo kuna John Ross natatendati. Yafambi. Ndichakumbira Francis Ga muzisodari muchidimo tasatisa kuti munge muchimhangarira vamamhangarira usana pamusoro vedare nimhangarira kwanaweta mhangarira ndichimhangarira Nicholas naPetronella nevakatengesera. Ndaona kuti mangwana zvinozondinetsa vane vanhu vakatengesera vandavisa kudasa ndati rwedza ndise kuna mambo bhozi ivhu ndakanzwa patakatongwa zvondakapera pasera bonenzi inenge iri mhosva saka ndavati rwedza ndigeze maoko kudare kuti inini zvindirerukire. Francis Ga ndiwe Sabu. Ndini Sabu. Sabu kanawo. Sabu Ga. Nicholas Bokoto ndiani? Ndiani ndikutaura newe? Nicholas mwana ari mumusha mamo. Mwana womusha mako ari mugari womusha mako herewo? Akatanga kugara mumusha mako rini? Akatanga kugara 2018. 2018? Akauya chirudzi? Akauya achisikopiwa nzvimbo ipapo nanasekuru vedu. Akauya achipiwa nzvimbo nanasekuru? Mwana wangu erumira. Then ndibva zvazodii? Nhasi wamusungisire? Ndaona kuti apa inini vakandisungisawo inini napashana zvinhu mhosva ndandinaye. Nhasi wamusungisirei? Ndamusungisira kuti akatengesa. Akatengesa chii? Akatengesa nzvimbo munda. Vakatengesera vanhu vaviri. Achitengeserani? Atengesera anonzi John Ross natatendati. Tatendati ndo? Munhu isusu. John Ross ndo wakatengeserwa nzvimbo naNicholas. Pakatengeswa pakakura sei? Almost nomudarika half hectare. Iwo wanga uri kupisa bhuku pazvaiitwa izvi? Mambo inini handaiziva mhosva ndakatozviona zvichiitwa. Wati? Ndakatozviona zvichiitwa panguva yacho. Ndati wanga uri kupi? Ndandirimo mumusha. Uchisiya zvichiitwa? Saka ndauya mambo kuti pakatadzwa ipapo.
saka ndauya kuti saka mutogadzirisa. bhisa akatengeserwa ndo basa rako iroro riri pamutemo iroro. Ari kutengeserwa wacho mubhise aiwa ndapanzwa mama. haana kana right yekuyazovaka musha mako. Musha mako iwo hamugare munhu waunenge usingazive iwewe yekutengeserwa vese vabhise. Maita basa papa hapana kana chaunenge watadza ipapo utongoita basa rako. Kana ndingakubvunza unongo ndezvebasa. Handina hapana kana mapesinari ava ndezvebasa izvi. Kana wapedza kuwabhisa kutobva wati handei kubva wamunotengera wavo ukutengera futi. Because uyu mutemo wauri kungoenforsa. Kana usingaunzwisise mutemo wacho uya kuno ndikuverengere ndikupi. Ndikutra kopi yako ndikuverengere kuti apa ndipo panokuchengetedza apa ndipo panokupinza basa apa. Zvaunofanira kuchengetedza ndezvizvi nezvizvi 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 tokupa. Hatutenda iyo ikodzero yako iyoyo kana uri sabhuku. Ko uyu Petronella vangori pamwe chete nauya Nicholas vakavaka pazasi. Nicholas aine pamusoro saka minda iri pakati iyi apa ndo yavakatengesa ichiyo. Petronella chipo chikuitika pamusoro imamo nanditozivawo nditori short nditoriwo ndikutogadzirwa ndikutsvagei panapa. Even pandakafonerwa ndichinzi ndamhangarirwa naGava kuti ndakatengesa land ndakatoshamisiko chichiri kuitika. Nokuti ine land yandinoziva ndinogara ndomunda wangu wandakauya masvondo 2 apera ndichirwira ndowandinawo handina imwe land yandinoziva. So chandinongokumbira ndechoti ndinoda kuona evidence inoratidza kuti inini ndakatengesa munda pandakasaina signature yangu uyezve neevidence yemunhu wacho wandakatengesera. Ndo zvandinokumbira izvozvo. Ende chimwe chinhu chandinoda kutaura sabhuku venyama vanoreva nhema. Ndoda kungotaura kuti haufaniri kupika pamberi pedare pamberi paMwari uchinyatsozova kuti une nhema une magiraji awinawo. Zvinokudzokera nhema pane padzinogumira ukaramba uchidzitaura dzinopedzisira dzakutsikirira iwewe. Ndo zvandinoda kutaura. taurai nhema dzacho tinzwa. Idzo nhema dzavari kutaura dzekuti ndakatengesa munda. Ndosaka ndati kuda evidence ndokuti ndakatengesa munda pane signature yangu pandakasaina nemunhu wacho wandakatengesera. Ane zvipanera here magaraji aya unawo? Zvatondinetsa kuti garaji ravo neni ndiri garaji risina kana chipanera. Saka ndonatsoona kuti garaji ravo nderei nokuti ina handina garaji navo. Saka ivo vangatitsanangura kuti daka yavo neni nderei. Garaji rako nderei kuna Petronella? Handina garaji nayo. Saka wamusungisa kuti akatengesa papa? Iye akandizunza nditi hanzi ndakatengesa. Ndakatengesa kutoti mambo inini ndikutogesa maoko pane zvinhu zvanenge vakaita hanzi tatenda tiki abvuma kuti akatengesa naNicholas Boboto handiti kuna sabhuku hapana pamanyepa ndopamanza mambo ndaimugarisenya ipi nyaya yekutengesa vakubvumidzwa. Ko Petronella akatengesera Petronella ari kudhunduru kuzasi Nicholas ari kudhunduru kumusoro then pane vane minda yavo imwe iri pakati ndiyo akatengesa iyo vari pamwe chete. Munhu wandakatengesera ndozvandataura ndowandoda kuona ara nepandakasaina panoratidza kuti ndakatengesa munda. Nyaya yobva yapera. Zvinhu zvose zvinoitwa zvinofanira kunge zvine umbowo. Haungofunge wakarara wocreata zvinhu zvokuti unononyepera munhu nhema. Hazvishande zvichidaro sabhuku. Vanhu vakatengeserwa apa ndiJohn Ross naTatenda Tiki. Vakatengesa ndiNicholas Boboto naPetronella. Iwe Nicholas wakatengesa denda apa naPetronella here? Kwete. Wakatengesa nani? Pandakatengesa ndandiri. Uchitengesera vanhu vangani? Vaviri vapi? John Ross naTatenda Tiki. Ukapiwa mari? Mumwe akandipa 1.5. Tatenda Tiki uyu akavaka chii? Akavaka imba yakavaka. Ndopake paanogara? Asati zvakakugara papari kutaura. Asi anongoita achiuya. Ko John Ross akabhadhara mari? 3,000. What Tatenda Tiki paid 3,000? 1.5.
John Rose ndiye akabhadhara 3000 pakavakwa here pana vasati vavakanga kutotanga kutochera kumareferensi yabatwa ichingopinda kane musungo ndokuyabatwa mushambo nemusungo iripo musungo yehurumende ndiwavo masabhuku iwavo basa ravo ndiri kuchengeta bhuku remushanda nekusungo vanhu vanoita musichanzwawo mu John wanzwa here zvatiri kutaura sorry ndiri kubanzwa pamwe kutaura asi pane panonishamisa sho shamisika tinzwa tizive tese kuna pamba pasabhuku apa nditopadzima ndakatosvika ipapo tikatoonesana kuti mafambiro azvinoita ndikatobvunza zvinofamba sei tikatoonana tikatoenda nebepa ratakaenda navo vakatosaina ivo bepa racho kuti vanondisiva ndikavabvunza kuti kubva ipapa pazvinofamba sei vakati dzimwe nyaya dzisisira maoko mavo tikati anything chamunenge kuda munondisvisa topfuurira mberi saka bepa ravakatosaina ndovakatodisainira zita ravo ndasingatondizivi ndovakanyora mafoni namba dzavo nepamakaonekanaopasvikaoneka basi saka ndikutoshamisika kuti vari kuti havazvisive ga Ndiri saka ndaiva pamberi kuda kuti mambo ndasingazivi kuti mhosva mashure ini handichada osaka ndoaitotambira mari dzacho aiwa ndambopiwa mari ivi izvozvo mambo abvuma pekutanga ini ndakaudzwa zvemunhu abvuma pamberi pedaro zvakaita ndichita ndichiona afanaka kusukiswa pano ndopandakatega ichibuda pachena ndomambo zvinhu gaa zvakaitika chiona handitoziva kuzosukiswa kwakaita ndopatu handingasungwendega ndikandibude pachena bopoto kuzamukuita zvikunze kwemutemo izvi dzorore vanhu ava mari dzavo ivhu ramukutengesera ritengeswei hamutenderwe kutengesa ivhu ramukutengesa uri kunzwa minista vachingodandaura kuti masabhuku deals ndiwai acho amuri kuita iwai hapana kana chimwe chisipo kunze kwezvamuri kuita izvo zvamuri kuita zvokusungisai zvokuendesai kujeri izvi regerai zvinhu zvamuri kuita izvo iwewe tatenda nzani John mari yako unowana kuvaka hako simba iyoyo kusowainodhumwa inokuya chidhumwa ndaona kana compensation yaunowana pazvinhu yedzai kuinvesta mari dzenyu pane zvinhu zvinozorarama zvisingazoputswa zvokuzvisimbisa izvi kuti ndakaona sabhuku ndobva azonditi zvazenge zvazo mashoko emumhepo aya haana kana chaanoshanda mari yako inongoenda mahara gara warega hako zvichakanaka nokuti kutowedzera kutonyura hakuna mutemo unokutsigira pane zvauri kuita izvozvo fanoda kunyatsoziva mutemo kuti zvandiri kuita zviri pamutemo here ka goromonzara dhisi ofisi iripo kana kwamambo kunouya tine nguva tokusanangurirai kuenda kugoromonzi ndoda kutengeserwawo nzvimbo muvhileji yekwagaha hedman ani chief ani zvinotenderwa here wodayirwa kana zvanzi zvinotenderwa ubva kuti ndipei kachinyoro chinotaura kuti zvandoda kuita zvinotenderwa kana kuti ndotera matanho api ubva wakuudza kana usingakwanisi kuenda kuofisi yekanzuru uchinobvunza zvauda kuita ka uri kutyei kuenda kukanzuru hapana nzvimbo muzimbabwe isina an administrative authority hapana handiti totangira muharare kana takuenda kuairport local board chitungiza municipality ruwa tine ruwa local board tine goromonzara dc handiti murewa rdc hatina kana nzvimbo isina administrative authority muzimbabwe saka tsvaga the administrative authority wenzvimbo yaunoda kubata kuti mutemo unomboti kudii pane zvandoda kubata izvi usati wazvibata zvekuti wangoona munhu achiti ndini sabhuku pini yangu iyi ndotokutengesa tanga wazvitsvaga futi kuti sabhuku kana aine pini yake iri papa anotenderwa here kana mambo kana vaine pini yavo iri papa anotenderwa here kutengesa izvi wobva waita kachinyorwa chako chekutaura kuti ndizvo kana wanacho from there vane confidence dzekuti ndobhadhara hangu mari yangu but kana uchitya kuenda kunoona mambo uchitya kuenda kukanzuru zvibvunze kuti uri kumbotyei kuenda ikoko
Saka zvauri kuita something is wrong. Pane zvauri kuwanda. Gara warega kuzviita. Muri kuvanzwa vachichema vachiti takazenge takazodai. Ningi wazotiregerera. Ningi taifunga kuti takadai. Asi zvese izvozvo zviri kushaya basa. Zvese zviri kushaya basa. Saka ngatiregerei kuda kurembera pamutsanga tichiti tinogona kumirapo. Unongokotamawo kuregera. Ndozvatoda kuita izvo. Makanzura atowana mambo ane vanhu vanovamirira kumatunhu ikoko kuti makatoenda kuna vanhu vavanonokudza mutemo. Pamusoro imamo ndichiri nenyaya yangu namukoma ava because mukoma vanenge vane hondo neni ndinonyatsoziva kuti asi pane pavakambonetsana kumwe kusiri pano. Vabvunze kuti vanondiziva ndakambotaura navo kati vari kuramba because ini ndiri kunzwa handiri kufila kuti vari kudrega zita rangu muzvinhu zvavanoita ivo handiti kuti varishibise. Saka handingangonyarare munhu achisvibisa zita rangu. Apa evidence yacho ndikuida because ndenda kutoda kutomhangara kudare renyu kuti inini ndaitwa deformation of character ndotoda kuripa nezvozvo because ndawestirwa nguva yokuya kuno zita rangu rashibiswa zvakare. Francis, uzozvikawo zvakutaura ndikuzvinzwa ndozvakafanana nepakandisvibisa zita rangu inini ndasina kunge ndakatoonana navo kana kutondibvunza havana vakatondimhangarirawo inini ande ndikatobhadhara mari yangu inini vakandimhangarira vakanditi hanzi andakatengesera ndikinapo Godson Ndlovu inini atengeserwa nani kuti baba kuti nini uyakusungisa because ndiwe village yetu ndiwe sabhuku iwewe because pakuva sabhuku apa zvakafanana nemunhu akatadzirwa muno machinamhora muno kana ukatona venews vachitonyora vanoti anda chipi chinamhora tsaona ndisingatozivi yaitika munhu azvisungirirawo zvotongonzi mwana wachinamhora iye akazvisungira pana patoshaikwa zita rinonzi mwana wachinamhora ende munhu iyeye haasirowo ende handimbofa ndakamusungisa kuti kana kuti wanyorere zita rangu ipapo because ari kungotaura kuti ndimi baba wavo ndimi muchengeti wedunhu irovo. Saka uyu kusungisa kwakaita agara kuti ndiwe muchengeti wedunhu ndiwe mutariri wamambo saka ane kodzero yekukusungisa but iwewo manjeka semutariri wamambo hauna kodzero yekukusungisa uchimupa mhosva yausina chokunongedzera. Iwe ukamupa mhosva yausina ane kodzero yekukusungisa sezvaari kutaura. Asi iwewe anongopa proof yekuti mambo ndiye sabhuku wangu mutumwa wenyu ndosaka ndakamusungisa but iwewe opposition yako inenge iri wiki because ari kukuti ndipe umbowo hwezvawandisungisira ubva washaya iye umbowo hwake huri pachena ari kuti ndiye sabhuku zvatopera. Ndapanzwa mama pamusoro and futi ndanjida kuziva kuti pamunogadza masabhuku kuti munhu anzi dzisabhuku chii chamunotarisa? Makuda hairaki yese kupei nyaya because munhu walida haite magrudge kana zvanga sina kuvaitira zvakanaka vaifanira kuuya kwandiri kuti makanditadzira ndovakumbira hangu riregerero because munhu walida unofanira kutongo unosangana nazvo zvinhu zvakadaro saka unofanira kutomira panzvimbo. Nai Petronella sabhuku wako ndiani? Sabhuku wangu ndingweroni ndodakariripo mukuru wake kuti vakagara kumalenzana ga asi vanoramba kupinda mubhuku raga. Handina kuramba sabhuku hanzi makaramba pamusoro handina kuramba zvakabvunzwa patakauya dare rekupedzisira waisina patakaenda tichida kuti nonyorwa mubhuku ravo vakataura tofanira kutanga tabvuma kuti minda ndeyavo nandingabvume nhemazve iyo nyaya inenge yabeyond imimi. Pane dzimwe nzvimbo dzimumusha dzinopindana dzinopfekana. Nyaya iyoyo inopindurwa nemasabhuku naheadman namama. Mugaro wemusha haasisiri achada zvidayira iye munhu anogona kutoita munda uri kupinda kune imwe village asi ari weimwe village handiti mafuro emombe handiti anongosheyanwa zvichiita nekufamba kwenguva mafuro ataisheyana aye ndo akazonzi torai vana vekuku nokuti vashaya pekugara ndobva vapa vekuku
asi nzvimbo yacho ichiita sekuti iri mune imwe village. Izvozvo zvinozikanwa nemasabhuku, izvo zvinozikanwa naHeadman, izvozvo zvinozikanwa namambo. Imimi pachenyu hamunei nekutaura nezvazvo. Anoziva boundary remusha wake ndisabhuku naHeadman namambo. Saka imimi munotongozvinetsa henyu muchiti nekuti munda wako uri kwangu saka unofanira kutora bhuku harisi basa renyu. Kana munda wako iwo uri kubhuku rekwagaha iwo uri wekwangwerume, izvozvo that should not concern you. Concern ndeya sabhuku ngwerume, sabhuku gaha, Headman Shumba. Saka zvokumanikidzana mega pachenyu kuti nekuti munda wako wakawandira kubhuku rangu saka weonyorwa bhuku rangu. Bva maudzana kuti basa ratakuita harisi redu. Kana mada kuita zvinhu izvozvo muonai kuti masabhuku enyu aziva vari kuti kudii, vari vaviri. Muona kuti mambo vari kuziva here vari kuti kudii. Kana mambo vakanga vati uyu ngaaramba ari uku, uyu ngaaramba ari uku, siya zvakadaro. Kana uchiteerera mutero wako wemunda iwoyo wakaenda kwagaha uchiteerera kwangwerume, no problem, go ahead and do that. Mamuneka makasimudza inini ndi muzukuru wavo saka ndauziva hangu udangoziva mambo soringaangodakuaa pawabvuma kuti wakatengeserawo munda indadangoziva kuti vachabvisa here mudziyo wavo wanga wavaka munda matete wavo kuti ini zvizondisunungirirawo mangwana zvizosunungirira kudasi bcause panapa kana ndakuti utya bcause vona ivongoramba chikuti tete wangu wadzoke akaisa mudziyo wake munda matete wako wakatengeserwa nababa wake ndevapa vandlove muye mutongo wakapiwa wakaenda kuna vandlove ndobva vanzi vabvise chivakwa ichocho ani saka its within the right yako iwewo naatete wako kuti muenforce judgment iyoyo kuti chivakwa ichocho chibviswa. Akapiwa judgment haasi uyu ndimi akapiwa judgment. Ava ndo varidzi vechivakwa vakutozviziva kuti chivakwa chedu hachisi kudiwa, vanogona kuenderera mberi vochibvisa. Kana varega kuchibvisa imimi maane simba rekuteera mutemo kuti muchibvisa, asi hamuende kunopasa chinhu ichocho, hamuende kunochibata chivakwa ichocho, munoteera mutemo, motungamirirwa nemutemo, mozochibvisa. Mambo ipapo pabaitirwa nevava ava nemunda wavo nditi zvikwidza uyu munda ndiwa baba wangu wachibwa wakamhangarira inini hauzi iyo yangaitirwa neava ndakakutaura nevanhu vandakaisa kuti vanofanira kungwarirwa pangaita zvinhu zvimambo handaiziva kuti imhosva asi ndaiti ndaitunganidzwa musabhuku pamberi nditi pamwe ndivanoziva mutemo mambo pari kundiremera kuti tsvage mari yekuti ndikwanise kuzorora vanhu mari dzavo. Saka wanga wafunga kuita sei? Ndatuko kumbiro unemewo mambo kuti handinero zvimwe zvamakwanisa kuti pangafambiswa sei. Ndikasike kukupindura, handina zvimwe zvandokwanisa kuita, asi kungoti iwewe nekuremerwa kwako bvisa vanhu vawakaisa panzvimbo zviri kunze kwemutemo uvadzorere mari yako. Mwamba havana chimwe chavanokwanisa kubatsira nacho. Ndataura zvema-administrative authorities emunzvimbo dzese, ndikati Zimbabwe yese hapana nzvimbo isina administrative authority iri in charge ipapo. Kana muchiita chinhu tangai maziva kuti zvandiri kuita izvi zviri pamutemo here izvi. Handiti mutemo unototi ignorance of the law is not defense. Zvokuti ndandisingazive izvo hazvikutadzise kuenda kujeri. Hazvikutadzise kuenda kujeri, unotongosungwa uchienda kujeri nekusaziva kwako ikoko. Saka usati nekuti ndandisingazive mambo ingogamuchirai zvandakaita. Handizvo. Nekuti mumwe munhu achauya achiri pakamwana kana 3 years achati ndandisingazive. Mamumbe munobayo solution. Sorry mama. Ndaida kutaura kuti kusabhuku ndaida kuvabvunza kuti mauya mukazvisungirira henyu mukati aiwa ava vaitengesa zviri kunze kwemutemo ko ivo vazvisungirirawo here kuti ivo vane munhu wavakatengeserawo vachitotiudzawo isusu vachitanzi aiwa akungotengesa uku nditori nomwe wandakatotengesera wanu yari yako komiti ikatodya ikabatirwa mari ikapiwa mari $300. Munhu wacho ndeupi uyu?
sabhuku anomuziva ndacho. ende munomubvisa imimi semusha mutaura kuti munhu yanzi namambo ngaabve ipapo. Mbaita basa. Basa renyu semusha iroro. Kana makagara mumusha mune simba rekuramba zvinhu zviri kunze kwemutemo kuti zvisaitike mumusha menyu, ndinozi citizenship arrest iyoyo. Kana matoona imimi ikodzero yenyu kuziva mutemo, kana maona uchityorwa mukatoona pamba pachimunhu achitopinda mugadheni memunhu achitemhamuriwa, handi munototi ari kuba momhamusunga. Saka ari kutoitawo futi achigara paivhu zviri kunze kwemutemo, musunge ibva ipapo. Munavo mavhileji ari kwashumbawo vanatandavengerwawo inga vanobatana semusha wani vachiti patengeswa topusa menyu mashumbawo. Saka muudzei sabhuku kuti sabhuku uri kutariri, asi isusu tisu mhuri yako. Kana taona muchiita zvisirizo tinokurambidzai. Ikodzero yenyu iyoyo. Ndatopedza ndakotaurwa. Ndinoti kwashuma mamuka vana vari advantage neni pese vanhu vamusangano kubvira kare nakare zvirambidza izvi. Chero pamagreen show, chero pamadry shop, chero pamusangano upi ngahande zvirambidza Chokwadi. hapana panangu anambozvisapota vanhu vakatondoona ngendikutaa zvakashata ngenhumunhu anoutsinye pati pese ndakandizvitaura ndagara ndizviramba kubvira kudhara chero mashow magreen show pamusangano ndazvishora zvizvi ndizviramba izvi nditoverenga mutemo wacho nezvida vatonhambota musikanza kunza ndikutaura zvisipo Unechokutaura here tipedze chete tisimuke tibude muno. Ndinochokutaura ndandikuto panyaya yekunzwa yekudzorwa mari kuti inongenda period yeplus kuna sabhuku ndatakavangwata takatoaka dzemutero nyaya dzatakaopawo iwo pachavo. Saka dzine dzakufanira kudzoka dzese zvinofamba sei kubatsira yemutero nguva yamakagara mugoromonzi iyoyo chero munhu asona bhutsu pataundishipi padenda kana pamashinge inonzi development levy. Pamaifamba muchabhuka mashinge muchifamba kwashumba migwagwa yagiredzwa nemaklinika amaenda kana magospel ndo mari dzacho idzodzo. Ndangokliya nemutero inoende chekuita nekugara kwaunoita munhu kana uchinjwa maservices enzvimbo iyoyo ndio levy yedevelopment enzvimbo yedzokei. Pane imwe yataiyoyo wakatora vachite kusaina. Aringe apa inini nyaya yamhanharaunda ndatonga ndapedza. Hani? Dzimwe dzamatorai dzatoo dzimwe nyaya musatongese nyaya 5 panguva imwe chete. Kana iwe wane yako chitemo choda kusungisa munhu wakapa mari unomusungisa kuda kupe mari yako. Kwete kuti nditi inini ndatonga nyaya yawasungiswa iwe ndatonga futi nyaya yemunhu awakapa mari. Handizvo. Nditenderei kupedza kutonga nyaya yamhanharwa yekutengeswa kweivhu kunze kwemutemo. Ndo yandatonga panapa. Kana pane dzimwe dzaakuzobuda mushure mezvandataura yemhanhare dare riripo. Inopiwa nguva yayo yotongwa zviri maringe nemutemo. Asi kwete kuti tongoti nekuti tatopinda muno mukati totonga dzese tidzipedze. Tasezviri panzapa. Zvakamirira mama.